Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to Manangagwa. Let me give some to Manangagwa. Chivayo was burning the mind. Real conversations, unfiltered perspectives. Ndo dingi ndida ratiri kufamba naro pa the DJ Holy Unfiltered. Panapa patinenge tichikurukura nyaya dzakasiyana siyana. Panapa tinotaura nyaya dzamusingakwanise kutaura kune mamwe maplatforms. Panapa tinotaura nyaya dzechokwadi. Panapa tinotaura nyaya dzisina manyepo mukati. Chokwadi chatinotaura pano chinorwadza vamwe kuti vanosvika pakutituka mucomment section, vamwe vanosvika pakuuya kuma-inboxes edu vachitaura mashoko akasiyana siyana, but hazvife zvakachinja. Chokwadi hachife chakaita manyepo nekuti hauna kuchifarira, uye manyepo haafi akaita chokwadi nekuti wamafarira. Sarangu ndinonzi DJ Holy. The name of the platform is DJ Holy Unfiltered. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, ndoda kukunzwisai a voice note randatumirwa. Zvanzi Advocate Nelson Chamisa ngavarongeke first. Ngavaise imba yavo in order first before vasati vatanga kuuya kuruzhinji rweZimbabwe. He must plan everything, and when he sees kuti plan yangu yabo, plan yangu yakuita, vumva vazobuda pajekerere vachitaura kuti muri yeZimbabwe, this is what we are planning. We are planning A, B, C, D. Ngatibatanei takadai takadai takadai, ngatishandei takadai takadai takadai, tichienda kumberi. Ndo mashoko arutaurwa nevoice note randinoda kukunzwisai. Handitika but ndisanda kunzwisai ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Handitika hanzi batirwa dare nasekuru Shumba Nyamuziwa. Ungangove une zviri kukunetsa, zviri kukushungurudza, zviri kukutambudza pamweya nepanyama, bata sekuru Shumba panamba dziri pascreen idzo, vanokufambira nyaya dzako. Zvinhu zvako zvoita zvoendeka, haikona kuzoyeuka bako mvura yanaya. Aiwa, zvinhu zvakaipa izvozvo. Handitika ndisingatambise nguva, regai tijambire muvoice note redu tinzwe kuti zviri kunzi chii apo. Sure mukoma muri zigona zenyu. Ndiri kuinza vhidhiyo yenyu yamuri kutaura but I think my president ari kuita mistake pane zvaari kuita, kuti anouya achiti akuda kuzoti. I think president aifanira kungoita so, aifanira kudini agadzirise zvinhu zvake, zvinhu zvake zvova set up, everything is in position, and then iwane day one paunouya woudza kuti hai takudini takuuya mangwana tine like show everyone, you can question everyone, have something ideas bringing, and then we talk discussing everything we need to do, and then we move on. Not kuti ahlezi hayi akhuluma ukuthi sesifuna uzoti sesizoba prepared. Hayi, inyama le ingavuthi injani le. Sikhathele ne-ZANU-PF already, nestori se-ZANU-PF. Saka naye uChamisa angafuni ukufunda i-same style for ZANU-PF yesitole, ukuthi ahlezi hayi afuna ukuthi upgrade, afuna ukwenzani, wabona. Akayenzi izinto ziqondile once at all, wabona. Akayenzi into right, into elungile, wabona. I really respect Chamisa, but le nto le afuna ukwenza ukuthi uza 2 minutes aposte something athi ufuna sesizoba ready, we don't need to hear that. We need now solution, yabona. Thina sikhathele silambile, yabona. Saka le nto ingcono for me, for on my side ne, I think as a leader ne Chamisa ne bekungeke even akhulume anything. uChamisa bekumele aze eze lento ayenzile ne
atshela abantu ukuthi alright, for me bengicabanga ukuthi for now guys kune into besiphekhile ne ibhodolo eselivuthiwe, saka ngicabanga ukuthi everyone, umuntu une into afuna ukuyisho, umuntu une ama-ideas, sicela isize sizoba nelanga liso, sonke umuntu uzoza laphaya siyikhulume and then siyadiscussa ukuthi sifuna siyenza kanjani, we move kanjani, wabona, simple like that.